Tinokutambira mabuja tauya nonhau dzozuva regumi nepfuma mwedzi uno wakakunguruma. Ipapa tiri kutanda tiri muno medu munyika. Mumiriri weAmerica agoreketai kutoti ndakauya pakutamba, ndakauya konhadzirisa zvinhu ino kuZimbabwe. Regai tione kuti zvinenge zvichiperera papi. Wamwe ndowagototi uyu anenge auya nohadhi yokutoti acharamba kana kuita zvokutamba achibika zvakaitiwa nevamwe gore rino zviya. Regai tigoramba takazviringa kuti zvinenge zvichimboperera papi. Mapurisa okanzuru nokuita kwawo kwokutaira vanhu zvinhu, vachitorera vanhu zvinhu vari kutengesa mumugwagwa, waita kuzvondiwa nevanhu chaizvo nokutoti zviri kuratidza tima rakanyanyisa. Ipapa vanhu kutoenda mumugwagwa kuti vatengese, kutoomehwa nezvinhu, kusaika kana pochokubata nokutoti ndo zvega zvinenge zviripo zvinoita kuti munhu akone kuboya chouwiri. Ipapa zviri kuzikanwa kuti zviri kupera rini, asi wari kuringa wari kuti nokuuya kuda kuita varendo osadhakiku panenge pakaita kunyangariwa chaiko. Regai tigoramba takaringa kuti zvinopera zvakaita sei, tinenge tichikunyepai. Apawo nyasi wanhu watoramba vari kudoka vachireketa nyaya inorwadza, nyaya yekuti kwaino Zimbabwe Anti-Corruption Commission takuenda kosunga vanhu vakatengesa ivhu vari masabhuku vaaisafanira kutengesa. Ipapa vanhu vagotobvunzana kuti kohoko waakuita simba rokuendera vanhu masabhuku, uyo masabhuku akafanana nematemba, wachisiya howe huru chaidzo dzinoita zvovhuru svinu rino mari yakawanditsa. Ipapo paribva paita kuratidza pachena kutoti idi wonhamo anoramba ari wonhamo, kunanzvana kwadzakakora ndokunoramba kuchindoitika. Asi regai tirambe takaringa kuona kuti zvinoperera papi. Kureketa kwagwaita Niki Mangwana kuti hurumende yakabenhutsa waChina watatu kunyikayo China nokuti wanga waburitsiwa pavhidhiyo tagokunyepai wachiita zvinhu zvisirizvo pamunhu mutema kwavhiringa chaiko. Wanhu wanga wakaringira kuti wanhuwo wachasungiwa wogoendesiwawo kudarodzi mhosva wachinyimiwawo bhero zvirikuita vamwe nokudii nokuti wanga kone kutiza kamu, wachibva waita kutongiwa mutongo wavo pokare kutoti aitiwa zvinhu zvokushinazvo agobva abhadharwa mari kayo kuti sori shamwari wakaitiwa zvinhu zvakanyangaritsa. Kuno iwo wabva watomukira kuwadzinga kuti burikai muno munyika, waribe kana kuwatonga kana kudii, kana kuChina kwacho wanozotongiwa sei pachiribe kana nyaya nokutoti zvinorwadza. Wamwe watoringa vari kureketa kuti peno wakuru wehurumende wanga wada kuedza kuwachengetedza chaiko. Regai tirambe takazviringa. Tindori mumataremo ipapa wanhu wakatomirira kuti wazive kuti mbanani wakabatiwa nonyanga dzonzou kunhandare inofundira wakomana wobulawayo Chiefs bhora. Regai tigoona kuti zvinenge zvichiburika sei, kuti warumewo wakabvepi, wachiendepi, wakabatiwa sei, zviribe akaziva kuti zvakambotekaira sei. Asi regai tigoramba takaisa dziso ipapo, tinenge tichikunyepai ipo zvinoburika. America yagoreketai kutoti takakupai mari yatichada kukupai kuti museenzese panyaya yekuita kutengera vanhu zvokudya inoita mamirioni $30 anopfumbamwe $39 million pachirungu. Kwai mugotenge zvokudya kuitira nzara yakaita kufunya chisero ihwendo huno ireke kugukwarasha wanhu. Tikuramba tichitenda wakuru waAmerica tichimirira kuti tione kuti ichaseenza sei mariyo. Nyika yese iri kuita kuzhamba, kuchema, kuridza mhere nokubongomora zvese pabodzipo nokusaika kuri kuita magetsi. Muendereri riri kuita magetsi idi takagumisira kuona nguva yaFortune chasiya aripo kunana 2019 kouku. Pakaita kunyangariwa. Maenderero ari kuita wamwe wagototi peno kubatidziwa kwogwenya iyo mubika simbi iyo Denison ndo wakukonzeresa kuti magetsi abva aite kusaika zvakaita kudando. Pakaita kunyangara mabuja. Unobva wasaya kuti saka kuno ipapa kana hwange yakaisa $600 mamirioni mawati, chii chaita kuti zviva zvasaya kana musiyano kudare nekutoti muenderero uri kuita magetsi pakaita kunyangara chaiko. Kaitirambe takaringa. Nyasi kwaburika imwe nyaya yashamisa wanhu
kuti kambani IMC yagonzi yagotanda izvezvi kupuwa Resonance Inoportras kuti ikone kugoita zvokuisa dandemutande munyika. Ko wamutungamiri wenyika wagoreketa kuti kambani iyi ndo ichaita kuti zviitike, ndo ichaita kuti Starlink ikone kugouya munyika, waigodando iyo kambani iyo iribe kana Resonance kwautozotanda mabuja kunonzi kupuwa mukaka wakakura ndiko kuku, paribe kumwe kunopfuura ipapa, kuti unotopuwa Resonance, unotobvumiwa kuti ndiwe uchaita kuti Starlink ikone kusenza muZimbabwe, asi uribe kana Resonance rokuti iite basa racho. Warume pakaita kunyangara. Wagoreketa Portras kuti kwai kambani iyoyo IMC yagobhadhara mari inoita zviuru 545 575,000 pachirungu. Rikaiti zvione izvozvi kuti zvinombopera zvakaita sei, ticharamba zvedu takaringa chichingokunyepai. Wamwe vanhu vari kufara, wamwe waribe kana kuchinja maitiro, wamwe waribe kana kuringisa kuti zviri kumboitika paburika kuti Wikinere Chivhayo akaburitsa padandemutande Instagram kuti anga achiita achekutamba nevakadzi vanhu zviita kudandando. Wamwe wagoti gorekai kuvhiringiwa, gorekai kuringa kusaiti, rambai makaisa dziso pamuroi. Zvese izvi zvikuda kuti muedze kubisa maziso enyu panhau chaiyo iri nhau yochimanja mubudu, nhau youori, nhau yokubiwa kwemari kuri kuitika muhurumende. Rekai tirambe takaringa kuti zvinombopera zvakaita sei ipapo. Kambani yokuimba yaitapo kare zvinhu zvisingade kuzikana kuti chii chaizvo chairi kuita. Kureketa kuno yagoreketa kuti tine dhiri ratapinda romamiliyoni 310 $310 million pachirungu, asi waribe kureketa kuti mbani wagopinda naye ipapo pokare kuti wari kuita dhiri rorei panyaya yerithium yo, waribe chawareketa. Izvi zvakutotinetsa kano kutoti kana waribe kureketa kuti chii chavari kuita, unoziva sei kuti chii chavari kuita pokare kuti mbani wavari kuita naye zvavari kuitazvo. Zvese izvi kana zviribe kureketeka, idi mabuja zvinoita kupinda kuhwadza chaiko. John mushaya wanhu, mukushaya wanhu kwake agoreketai kutoti manje ano takuda kuti tichiite kuti zigi rikone kugashirika kuwanhu wese pese zviri kundoita dhora rekuAmerica. Takazviona kai zvigedya mangunja iya paagounza Bondinoti, takazviona kai zvinguva yagono paagounza mabhira achepaye. Ipapa wada kuunza pokare zvimwe zvochitatu. Mabuja gongwarirai nokutoti muitira zviri kuita tinotogona kumukira taakundonzi izvezvi mangwana munhu wese akutofanira kusenzesa zigi, US dollar ro richadiwa nokudini. Kuda kuti waone pokare kutorera wanhu maridzo dzokuAmerica dzo wachiti gedye. Isi tichiziva hedu kuti palibe gedye apa, palibe zvakasiyana izvo. Zigi noyusa zvinoenda panzvimbo yebodzi. Kana iwe wanotozviziva, rikaiti zvione kuti wari kumbofungei, asi rambai makabvura ziso mabuja, zvirekawo kunyangarirai. Tikaringadzo mutambo izvezvi tiri kufara kunyepai kutoti wakomana womutambo woragibhi waenda kuUganda kwaMuseveni kotamba mutambo mukombe weRugby Africa Cup. Tikuramba tichitenda izvi. Waiva chatamba nenyika dzakadai Burkina Faso, Algeria, Senegal, Kenya, Ivory Coast naiyo Uganda. Rikaiti goringa kuti vanenge vachikona chere kana kuti wachajiwa pokare. Ticharamba takaringa. Wobhora mangwana wakomana oyadha yamagaya wari kutamba noBikita Minerals pokare. Green Fuel inenge iri kutamba noSimba Bora. Apa ZPC Kariba ichafunga kuti wakomana weChegutu wakone chere kana kutadza kudzima magetsi ikweyo. AFC Platinum
inenge iripo ichiratidza namasimbano ngezi platinum. Hino kuti platinum ichaita kupuratinama zvinundo ipi ipapo. Arenere movers inenge iripo iri kutamba no Chicken Inn. Heno kuti maswiti arenere anonaka chere kana kuti huku yo Chicken Inn ndio inonaka. Ticharamba takazviringa izvozvo kuti zvinenge zvimbopera zvakaita sei. Uku mutambo wobhora kuchikwata choDynamos unenge wakaita kuvhuriwa dziso nowanhu wese nokutoti kwaika Dynamos yakusenzesa ng'anga dzakati wande kuti waite zvekutamba mutambo idi kana muchizoona kuti wakomana weDynamos palibe anoenda mberi zvese izvozvi bhora rawo ndiro rokutanda waita kurova kuisa nhekwe pasi idi mabuja zvinoita kunyadzisa izvi. Mutambo webhora waakuzikana kuti unotambiwa sei noapwere wari waduku kunyika dzakakuridadzi. Ivo ndo vari kuita zvokutamba wachida kutanda waita kutsvaka ng'anga. Pakanyangara apa tikaiti ringe dziri kuitika ipo pasi rese. KwaSouth Africa vanhu vari kuchema izvezvi kuti dai hurumende yavo yavabatsira munhu uyo wakomana awo matekisi ngomuchovha inotakura vanhuwo vari kuramba kuti wamwe makambani asenze munyikamo. Nyika yoNigeria izvezvi yaita kumira nokuti Dangote atokumbira kutoti imi kuregai kutenga dhiziri kunze kwenyika. Ndinaro muno ndinokwanisa kubika nokupepeta ini dhiziri ndokutengeserai mese nyika yese dhiziri ichitengesiwa munyika. Regai tizvione kuti zvinopera sei. Apa vanhu vafara chaizvo kufara fani panzi nonyika yoNigeria. Kambani yoMeta iri ndiyo kambani yoFacebook, kambani yoWhatsApp, kambani yoInstagram iyoyo kwaiyanzi igobhadhara mari yacho upenzi inoita mamiliyoni 220 $220 million pachirungu iko kuNigeria kwai vari kuita mutsepwede yokupindira vanhu muzvinhu zvavo inonzi invasion of privacy pachirungu. Pakanyangara apa asi tiri kutenda izvozvi muchambwa waakutoreketa kuti mari iyo yagowanditsa tichaburika munyikamo. Asi wari kukangamwa kuti kunana Europe wakabhadharisiwa mari mamiliyoni 5 chaiwo 500 akawanditsa kudarika awabhadhara apa. Kunovadaita sei. Regai tirambe hedu takazviringa asi palibe kwavanoenda. Palibe. Dare kuKenya rafadza vazhinji poragorambidza kuti mapurisa amise vanhu vari kuita zvokuratidzira zviri pamutemo. Aiwa totenda izvozvi ndo vanhu vanoita tuzvinhu ava vanokona kuziva izvo vari kuita. Matare okuKenya aiwa aribe kubatiwa muhapwa zvakaita ekuno kwedu uno. Anoita kunyadzisa idi. Kwai vanhu vatema vari vapotere kunyika yeLibya vamwe vacho vari kutosiyiwa vachitopfa nonzara chaiko nokusaika kwomvura pokare. Zvinoita kunyadzisa zvinorwadza asi tiri kundoimba kuti wakomana zvinochinjirawo mwana womutema zviite zviri nani. KuBritain guta roLeeds ranga rino vanhu vari kuita zvokuratidzira vanga vaitoita kukuwa matombo mapurisa kukuwa zvese vachiita zvese zvinokuparadza. Hino kuti zvii zvamboitika tikaiti kuramba takaisa dziso ipapo tichindowanyepa kuti imi goitai somabuja anoita zvinhu zvokuita kudandando itai tusvinu kuregai kuramba muchisikinya tukono. Hino peno mapurisa ari kusikinya tukono peno vanhuwo vari kusikinya wese tikundowanyepa zvibodzi goregai kusikinya tukono isu mabuja tareketa. Nyasi kambani yoMicrosoft yadokerera vanhu vese iri batai murefu batai mupfupi. Hino kana iye Bill Gates nyasi aita kudzirara kana kuti aita kudokerera achija nokutoti pakaita kunyangara pasi rese chaipo wangu wakaita kudzima dandemutande rawo wari kutadza kuti vanhu woita sei kumabhengi kukwira ndege kudidi zvese zviri kusaya basa warume. Izvi zvikazoitika pokare zvinoita kuhwadza. Vamwe vagotoreketa kuti peno heno musikanzwa waitiwa noiwo wanosenza kudandemutandiro wakabva waita kuti zviite kuvhiringika chaiko waita kubaya panyama nhete. Regai tione kuti zvichapera zvakaita sei asi tinoramba takaringa tichindokunyepai.
tiri ipapo mabuja rikaiti tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu mhandiwewo nhawo muri kumbwa kainzwiro aiwa rakubenuka kunaya kusvinu chaiko. Tinotenda yawe. Ndini wenyu mhandiwewo nhawo.